Yay, mama. Mukadzi wako ndo iwe ndiwani kweyo Samuel ndakati kuti naye mambo ndakuziva chokudzingira papa pangu iwewe mukadzi wako Agnes amamuningina wangu mubvunze ndiro zvokutaura Samuel takuteerera ndoda kuziva chakudzingira pambe nemotokisi baba wako tezvera wako ari kuti right tezvara aenda pabhenji apo mupepo kugara pabhenji tezvara uya iwe tange tapedza nyaya uyu akagara iwe ibva ipapo kana munhu aenda kutsvaga mari yano mushedze ibva ipapo iwe ida kugara apo tezvara gara kabvapo dotaura twapedza nyaya tangoti vanhu vako dai varipo tangopedza aiyo ngamire ipapo zvake ndotopedza naye ndiani andingako vanhu vari apa iwe Sirevo chinzwa nyaya dzevana vako wayana nehama yako vakadzi vako vari pano muukama here ari panze apinde ngaapinde pane mumwe here kana waukarora naye mbudzi kwaSirevo waunoukama naye vashedze vapinde svakubatsirana kutokatesi vavinganyaya kwaSirevo upinde mukati vavinganyaya kwaSirevo upinde mukati Robert varikuuya vanga vari kuwindo garai mese padhuze dhuze musagare kurefu right tatese kuda kugadzira musha tinogadzira musha nokuwirirana nokusawirirana zvese kusvika tasvika panguva yekupedzisira ndichabvunza zvakati kuti wamubvunza kuti kudii murume wako yehusband murume taurisa tichinzwa ndabvunza chichakamira paamba mese naAgnes anovamuninawo tichokutanga unowombera wopepewo then chandida kutaura pamberi penyu mambo rechichi inini handina kudzinga mukadzi uyu pamba tine mastenzi ndofunga anofanira kuita maviri muHarare muguta nestendi imwe iri kumusha dambudziko riripo izvo zviri kutaura kwandiri kuita December January 28 tine nyaya dziri kumakotsi dzekurwiswa kwatakaitwa nemukadzi uyu mushure mekunge ndatora munin'ina wake iye ataura kuti torai munin'ina wangu tiri kuvadzidzi kana achinge pakati pevasikana vairavo pane hwani anenge asina murume ipapo ndobva ndichada kuti utore ndobva ndatora kedzana musoko wainekaita nyaya yemundudzo kuti panobhadhorwa mariya kurumbidza ipanzi bozida kutaura nyaya ndatora munin'ina wako musi wa 28 musi wa 28 January ndo pandakagarisa ava pavo padofuka about 1 km 600
vapamba panogara avo ndokubva vakoka vana vese ndakabereka nevasikana vari vangu vari muno ndokubva vauya kubva vandiataka kuma8:30 vachida kuti vanga vasingafungidze kuti ndatora munin'ina wavo ndokubva vauya ndokubva vandorwisa zvakanyanya uyu ndokubviswa hembe dzese nehembe nepurwa zvese ndokubva arohwa uyu akuwara ini ndobva ndakuwara zvakare mese mamugona nyaya idzi bva dzaenda kumapurisa paruwa ndokubva yatakura nyaya ndokubva yaendesa kugoromonzi Majestic Court mapepa ese ari mumora zvokuti zvokudzinga pamba ndakuti munyasonzwisisa ndokubva yatongwa vana mukomana ndokubva abatwa nemhosva naamai vacho nevamwe vanhu vakainga vakokwa vese ndokubva vauya ndokubva vabatwa nemapurisa ndokuenda kunoseva akatoseva community service 10 weeks nokuti ndakatozobva nemapepa kuparanyatwa ndakazonoponera ini ndaibuda ropa anenge anowandisa uyu akarohwa akasiyiwa akadaro chairman wangu zara nyika mukati munzvimbo amativi ndokubva azotakura ava kuadzosera kumba vapiwa skin tight panext door nevanhu anga ari pedyo ava nevana vangu kuti vasikana ndokamupisa hembe ndokumurova mapepa ese madhoketsi ndinavo panapa nemapepa rakazopiwa order sheet yananzi enda munoradza mambo kuti ndo nyaya dzisipadzari ezvinezvi nyaya yava musi wa3 5 9 vakabva judgment ava futi yekurova ava vakapiwa 4 months izvo vari pacommunity service vasungwa ava kubvapiwa 4 months 2 weeks nenhau yekurova kwakaita vachifambisa uyu asina kupfeka anditika zvese izvozvezvo ndokubva ndazorapwa ini kuparinyatwa ndikazobvisa bill remari rekuti ini ndakakwara izvo ndakarozouya ndakatozobhadhara 280 US mari ndakabhadhara inini asi mapurisa akataura kuti kwemimi muchanorovere uyu maidai makagadzisa nyaya dzenyu zvakanaka pedzezvo musi wa28 iwoyo vakabva vabuda mumba mubedroom vakati inini ndanzi nevabereki vangu ndanzi ndibude mupi mumba mubedroom tobva atora midziyo yese nemudining mastovhu zvese nemapoto indikasvika nditava ndibike tii kana patime yelunch kana kuti time yebreak hapana cherimo mumba zvobva tobva vaiswa mubedroom 1 spare bedroom ndokwaanobikira sadza ndomanorara imomo vasiya mubhedha mubedroom ini ndikasvika mubedroom ndosvikopindura iye anditochemera makii but mumba machona haatsvairi haawaridze mubhedha haarare imomo mapurisa akanzi mupe ichi makii vakazingisa regerai zvakadaro ndobva ndamupa makii ndamupa makii ipapo zveshuwa arinoya achipinda ipapo apa ndikakutaura kuti vanasikana vese vana vangu havanditi masikati havanditi manheru iye handiti masikati handiti manheru ndikamuti mangwanani masikati ndichitira kuti nebasi haadaire zvipari ipapa ndokubva ndambuudza kuti uya kubudisa bedroom ndiani svika ndikazi ndine vabereki vangu buda musi wa5 July ndobva akauya nababa atezvara nehanzvadzi dzake nhatu kuruwa ndokubva enga ane mwedzi wese anobuda pasina ndooneka kwese kwaanoenda haoneke kuti ndikuenda paanongoreka nabuda okwira motokari pa aenda 1 month ndofunga 4 days ari kumusha kuno kwanyamaropa pambapo ini ndakambotozvita katatu kwese ndichienda kuna anatete tigadziswa anatete vakazouya zvikanzi vakazingizi isisa hatichazvikwanisi ndikauya kune mukoma wake tsitsi ndikati nai amai guru ndine mukadzi womunyai wangu ndibatsireiwo baba vavo Rospa ndibatsireiwo mukadzi wangu vakauya kukumba kwatsitsi tikapedzeredzwa kubatsiridzwa ndikabva ndarozonzi nababa kosewe wasvikira kumhete ndikati baba pane nyaya dziri kunetsa ngwadikuya kupi kumba kumhete ndikati aiwa baba inandi pane nyaya dziripo ndoba ndikazoyamba waenda kumhete uku kumanheru kwacho uya azotorwa auya vatamboigadzisirwa ndobva adzokera mushe vazvaita zvakanaka ndobva ndadzokera kumba onde ndobva raita zvadaro ndobva ndakaona kuti every time now and then anongoenda nangobuda mubedroom mangu pasina kana chikonzero obva buda obva aenda handiti mashona saka zvadaro ipapa apa paada kana bondichere papapa ndikangopinda mba ipapa ndakazotombomunyengetedza ndikazoita naye nekondomu ipapa pandikutaura panapa ndakatomunyengetedza saka ini ndikafa ndakadai izvi kuva ndine mhosva saka indobveidza kuita nekondomu ndikati sei uyu munin'ina wako anatoro handisi ndokamutaura kuti wewe munin'ina uyu ozoyakanapa nemuvapanechi
pane murume wangu ini hapana chakaipa ini ndinongorora zvoita zvinhu zvakaita sei zvakanaka saka uyu haasi kuda munin'ina wake haasi kumuda paakauya kumba uku kuruwa manje akabva asikotaura manje kunani kuna kwandiri ndikati pamba pangu ini handikwanisa kuti yanani chairman Zaranyika uyai kuno tiitire pamba penyu imini pakati zvarangwanishedza ndikati makamboita violence kuti ndive kumba kwenyu muite zvara kuruwa kwakari kulokesheni kwaninobata vabatsira tsana wangu wakuti wanostand tiri pamwe chiri nchitowa kwezvo vakabva vataura kuti aiyo alright tinogona kuteera zvazaranyika nokuti chairman vachibva vasumuka vachibva vaishuwa kwaZaranyika vasvika zvikana baba havasirewo atezvana vangu ndo vakuti vazogadzirisa inini mukwasha wavo nemwana wavo zvikanzi mukwasha chii chiri kunetsa ndikati mheno baba taurai mwana ndatitaura hapo zvasite zvasiyana yaitokwadi saka ava ndobva vataura kuna baba pamberi pehanzva dzavo zvikanzi ina handichada chimurume handichada murume mushure mengu apedza 1 month 4 days vari kuno kumusha ini singatomboziva kuti vari kupi vari kuno masvona saka ndokubva ndazoti saka ndoita sei zvikanzi ndo zvapo iwewe zvakwauri kuti uzodzoka uchiya kwanyamaropa wotiudza kuti zvii zviri kunetsa nyaya ari kutaura kuti kumudzinga pamba ina ndibodzinga pamba tinotone tsamba dziri kumacivil court garai zvakanaka papi padzimba dzenyu protection order iripo yangu yake iripo futi protection order hapana kudzinga munhu garai zvakanaka ndomugari vatiri kuita izvo hapana pati kumbomudzinga ini kana dai ndiri kumudzinga kumataredzi mhosva izvozvi dai ndikatodzinini muri kutyora chii muri kutyora kodzero dzemukadzi but zvese zviri kumakoti mapepa ese tinotone order yezvinhu zvese zvakaitwa wangu madi wazvinzwa here zvandiri kutaura mukadzi wangu uyu munin'ina wangu wamuri kuonawo nyaya vari kutsanangura baba ava kuti ndakavatitore munin'ina wangu handizi ndofunga pandakapiwa kumisevhisi yekutanga ndakazofonerwa napp odhu yapp ndinaimufonera vakanditi muri kuziva chaita kuti nyaya yekutsimbirire murume wenyu takamushedza kunoku tamushedza kuno ataura kuti ndakapiwa mukadzi nemadzitezvara mukadzi takamubvunza mukadzi akati baba naamai vari kuzviziva nekuti pane problem yakanga yaitwa nasisi saka baba naamai ndokubva zvitendera kuti ndigarisane nababa mukuru saka imimi nyaita kuti mupiwe community service ndeyekuti zvarakidza kuti zvine chokwadi kuti murume wenyu atira kuti kubva ndakaita nyaya iyi hapana kana tezvara kana wanda atandibvunza saka inini nyaya yakutora kuti ndakaenda kumba chinda kunovarwisa nevana changamira handina kuenderana kuiyoyo baba vari kunyepa dzize kutaura chokwadi akazinekuti nyaya yakaitika ndeyekuti pamba ndakanga ndashewa solar panel 180 watts ndashewa solar panel pamba baba ava vakataura kuti pane munhu andikatengesera solar munhu uyu arikuedza kundibhadhara mari saka pandazonzwa nemunhu zvikanzi solar yamuri kutsvaga pane pamba tikaona akazingiza vachisungirira solar panel asi babo pamba pavanoenda kubasa vanowanika manheru handida kuziva kuti murume wangu aitaura saka ndikazoti atova manheru ratova rimwe day panga patova nemwedzi wanga kutokwana solar pamba pasina ndopandikabva ndanzi pamba paende papa mbozoenda asi baba panonoka manheru ndikabva ndaona kuti hazviite kuti ndiende masikati ndosvikoonetsana nemukadzi munhukadzi ukamubvunza anoti madirection manda azive chokwadi ndingati vana ndiperekedzei manheru kuma8 vana vasikana 2 vatori muno muvana ivangu ndopatikabva taenda kuyokuyo kuti tasvika kuye ndakasvika chakandosvika kunoka padhoo ndini ndaitorehwa nemurume uyu nemwana nehanzvadzi yangu ndisaitorehwa mba imomo ndakanoka dhoo pakutanga hapana akadai ndizvozvo chokwadi ndiri kuzvirapa inzwakai chandaregera kuti vataura mukati menyaya muno zvirimo zvouya asati takutaura nezvakao pamusoro ishangamira pavari kuti ndakataura kuchechi dai ndiri ndini ndakavatuma vakazozviita muchihwande sei vakadi kunditaurira kuti zvawakandituma zviye mukadzi dambudziko rako riri pakati pemurume wako pasina Agnes mukati tanga padambudziko rako izvozvo nekuti ndakatovabvunza chinhu chakazondirwadza chakambire ndechekuti vakati vakapuhwa nevabereki nhasi unovaona kuti nyaya iyi yakwamambo vakundipandukira mudare kuti inini ndindakavatitorei mukadzi asi kumapurisa ugoromodzi vakati vabereki ndo vakavapa mukadzi zvakasvikira kuti sunge pakutanga pavari kuti vakaenda kunana atete vari kunyepa nekuti kunana atete takanga tanetsana futi ndikati inini zvanyanya gaindimbosuduruka ndibhende kuvabereki vambotora action nemukwasha wavo nekuti makore ndagara nemunhu akawanda vana 14 nhasi novane vazukuru 6
vakuwasha 2 muroora 1 urida kundisvitsa pakaita sei wakanditira ndiri mwana mudiki 14 years ndichipinda mbane murume yasanga asiya mwakadzi nenye kuti ndaingodzi vakuru ndovanochengeta hada kuzoti ndiri kuzviparira saka nhasi uno waita zvawaita izvizvi nezvakuita ipapa akuti mapepa ekuti kubva pamba ndine mapepa eprotection order paari kuti baba vakaenda ndakazovaya kuno kundataura baba mapurisa achindifonera ndiri kuno mapurisa vakati tiri kuda kuno kune samoni rako remurume wako baba ndipo vakati iwe murume wako izvo ari kujairira sezvo asati atiudza nyaya yake ngatikwire bhazi tiende tese ndiende ndikonomuudza kuti kana wapedza nyaya dzako nemapurisa wochizonditsanangurira teraunzo mwana iwe uri kutsanangura nyaya wakashatirwa hauna chaunotsanangura kunoipika kwazvinzi uyu zvaatsanangura wazvinzi uye pindura magariro ako chii chiri kunetsa pakati pomusha wenyu zvokuti kundidzingira pambata zvinhu yange iri hedhingi yekutsvaga nyaya but tiri kuti tsanangura dambudziko riri pakati pako nomurume wako pasina kwaagnes tichasvika kwazvinzi taura dambudziko ndoratayakugadzisa dambudziko rapakati pangu nemurume wangu nderekuti handichabvamo kumapurisa koti yekutanga yandakapinda inini ndichisungiswa ndikasungiswa nemwana mukomana nemwana wanzvadzi yangu anonzi Tashinga wava kutaura futi kumberi kwedare kuti ari kuhura naTashinga vakatisedhamamisa chifiti mufoni mangu vaditi asi muzukuru wako chikomba chako asi mwana wanzvadzi yangu Tashinga inini saka nhasi uno ndakunangwa hure ndachemberera musha mavo ukanditora ndiri mwana mudiki hausati kana wandiroora ndakuzadzira musha nevana wakunanga hure nekuti wazowana chandikanyanya kutadzira chira saka andichabva mumapurisa akaita witness panyaya yekutanga ndiAgnes ndiye akandiroverera mapurisa kuti ndizosungwa inini nhasi uno ndapinda futi jeri rechipiri ndapinzwa nevana vasikana mukomana aitwa Fezautu ndasungiswa inini nevana vangu vasikana vatori nevarume vavo havana kuvaudza baba vangoronga nyaya dzavo vari vaviri kudai so aita witness munyaya iyi dhoketi vanoizvo so ndasungiswa naAgnes aita witness munyaya iyi ndiye Thomas Kazingisa ndiva murume wangu saka zvakundishungurudza mambo kuti pamba pangu chekondorera masei anga ndikagara pesa makoresa andagara 32 years idzi ndakasita dambudziko pamangu nemurume wangu ana tete vakutora kuti ndakaenda kuna tete chinoti tigadziriswe havana kuenda kuna tete vakazofonera ana tete ndoda dambudziko retete rako kana wapedza dambudziko kuti ndapedza zvana tete hazvina basa panhau yebonde shangamiri akutora kuti ndakasita kumanikidza shuwa kuti ndakasangana naye nekondomu ndakatanga kubhilidha iye anozviziva ndofunga mwedzi wapera muna January handizive bonde nemurume kusvika izvezvi saka kuzotaura kuti hanzi mumba akashifta zvinhu mumba akafonera mwana mukomana afonera mwana mukomana ndati ndipo memory card rako ndikupe music ndo pandikaona pandikanzwa audio yababa vachibvunza mwana kuti vauya here avo zvikanzi aiwa vasati zvikanzi vari kushanda ngavapfidze stereki ende usavaudze pane zvandoda kuvaita pamba ipapo mwana wangu usava nemwe munhu waunotaurira saka ipapo ndakanzwa kutya mambo zvokuti chinhu chandikatanga kubuditsa istovhu nemapoto nasi audio chinee ndinani zvaari kuzotora kuti ndakatamba mubhedhumu chokwadi chiva mubhedhu ndakamutamba bhosi pandikabona kuti upenyu hwandiomera ndikwanise kugara ndiri munhukadzi ndakaenda kusaidi unogara mukadzi wanzvadzi yangu ari kubuda concession kwaizikwa ndikachivange ndinohodha nditengese pandikadzoka mumba ndakati ndaneta mwana musikana ndiye akabika sadzamu pandikatorera pasofa pandikazosumuka ndendemba kunorara ndikuona pabhedha pese pakazara soti zvinhu zvakandipa kukatyamadza kuti ko chii chaitika mubhedhu muno ndopandikabva ndabvunza vandikati ini ndimaswera pano padhoo pangu tinosiya ndakiya chii chaitika zvikanzi ndibaba baba asvika pano vakati amai venyu vari kupi tikati vabuda nemasaga zvikanzi hapana kwe kunhu kwavaenda kukunganga kunondikadzira ndakazvibata kumasowe saka ndatopuwa hamuna mato naKenebionzi akabva ataura mudzidzi wachona yega ndatopuwa hamuna mato angu naKenebionzi kuti ndimwaimba ndopamoya masoti pamubhedha pese modropu mese ndakafonera hama dzababa ndikati muna mato upi unoitwa mumba pambedha pangu pandinorara inini muwadropu nembatya dzangu inini ndisingazive chirudzii shuwa zvokuti ndakanzwa kutya nazvo mambo hama dzavo ndikadzifonera vano munharaunda chive ndikawafonera kusvikira ndikazonzi nehama dzavo chaidzi nomunharaunda vakati iwe nezvaakuitwa nababa papanapaka vakazoti murume wako apanduka hauchaziva foshuwa ine hana yakusha yakarovawo ndikafona kumusha kuna vabereki vakati hatichazvinzwisisi chimbomira zveshuwa kana achinge azoenda kumusha kwako ataura nyaya dzake ochizotudza kuti chakanga chiti chii chaita mumba chokwati changamira handachinji chandikabvisa pamubhedha ipapo kusvika nanhasi kubva muna February kusvika nanhasi ndinowaridza musipiya nevana vangu vatinosungiswa navo ivavo ndimomba mangu matinorara ava baba kubva pavakandisungisa vakanga vasingagari pamba handitoziva kuti vanogara kupi vari vairi kudai so ndinosangana navo kukoti ndokandosangana navo nekutoona baba havatoya pabasa pavanogadzira mabhasikoro padhuze nepamba ndopandoko vanongoyongosvika pandaita community service vakanga vasingatauriri kadi nedu vazoroti ndapedza community service munhu akuchinyengerera bonde ndipo pakanga akusvika kuti mangwanani
saka ini semunhu ndinofunga zvaindibata kuti kodendo kunga ndiri kujeri semakore wakanga wataura kuti mukadzi unge agare mujeri 6 months kana kupfuura waindionera kupi nhasi novakuda futi kuita bonde nemusungwa ndiri pakati futi chiita community service ndakashedzerwa vanhu inini vachiuya ndichirambwa pamberi pevatorwa inini ndisingazoti mhosva yangu ndiye ndakaramba ndikati haundorambira mberi pevatorwa ndiendesika kumusha kwangu iwo kwaukanditora unokuziva ndidzoseri shamwari kumusha kwangu zviri pamutemo zvakanzi hazviite $20 ingo musaka ndikandira $20 mine vamwe vanhu vakanga vatorwa vanhu veye vakati handina kuzoti ndo nyaya dzamashedzi ndakazingimuziva kuti imhosva iramupara pamusoro penyo mhosva ndikatombovati inini zvamadai soka ndokunobuda ndindodzokera futi kumapurisa because ini ndiri pausungwa makundigara matare futi nevatorwa panapa nevamwe vaiti sekuru vake shungu dzenyu dziri pakuda kuti ndiite sei ndakatadza kuzvinzwisisa mune imba dzakawanda ndine kumusha kune imba ine 4 rooms nekitchen kutaura ndine stand 1 ine marumu mangani stand yacho ine 3 baba vari kuti kune 2 tuchi mastand vanonyepa kune stand 1 57 tikofundo yavo right taurai chituo yacho ichokwadi 59 55 ndo yandakaisa zita ravo papaita 57 ndo patiri kugara tese vari kutodya mari yemaroja yese yekumba kwa hapana kana sendi randiri kupiwa ndichivapa futi maintenance pavari papa every month $60. alright atese panyaya dzenyika dzinzi ichokwadi ukabereka nevana vangani tine 6 vana vazukuru vazukuru pane 4 urikuona semagarira muda zvinokuonera inini magariro atiri kuita nemaitiro avari kuita ndiri kuona sekuti ivo havachandidi nokuti kuya kwakati rinovaberekwawo vakatosvota paperi pangu nababa varipo baba vakatomboedza kunyengetedza vazukuru kuti vana musapindire munyaya yababa vasikana vakarauona sei inini kuona kwangu nezvandiri kuona havachandidi baba havasi kundida nokuti vakanditaura pachii wakapedza rangita bonde naye mukadzi wako musi wa29 January ndikazorara naye muna ndofunga pane 2 months dzapera izvozvo ndopandakazomunyengetedza nekondo ukaisa nekondo ndaitoda kumuita feafa zvakanzi handidi nokuti uri kurara neuyu ndikati uri kurara neuyu handidi ndakatestwa chirwere zvese takaenda kunotestwa everything zviri right manegative iye akatoenda futi kunotestwa ari ega akaona ari negative saka iye haasi kuda uyu ndo dambudziko riripo chete mama saka barika ndo raasiri kuda haasi kuda barika ukaendere kuhama dzake uchiti haasi kuda barika inini pate zvangu atete ndakavaudza kuti ndo zvapo asi kunana baba uku ndakaona kuti hazviite kuti ndiendese kunana baba ndina hanzvadzi dzangu ndotanga ndatora hanzvadzi dzangu togara pasi osumwa zviri pamutemo wati wabvisai kana dhora kuna Ignis kwacho ndakabvisa mari imwe yandakatoendesa ukabvisa mari ndakabvisa mari yetsvakira ine gadziriro yangu yekuti ndiita sei ndiendese iwe ukuwada here baba mukuru ndati mune vana vangani nababa mukuru eki muri watogadzira kuti auye uye ndiani wako ari pokutanga munodambudziko here pakugara kwenyu kugara pasati paane murume dambudziko inini dambudziko handirione nekuti ndogara kwangu ndega uye zvakanyanya nekwavari saka hatina nguva yekutosangana munozombosangana kumakoti kwamunoendesana nyaya tikatosangana ndei makoti ekundimusaka vakeita kwamaenda kukoti pandakachinzwa kugara kwandaigara kwavaiziva kwacho ndikandadiswa aiva achirwisa ikoko asi unokodzero yake kuti nguva unogona musiya achigara pamba pake zvake ndati unogona musiya ake achigara pamba pake pasina dambudziko munosvota muchazomuisa kukoti aiwa nyaya dzakatopera kusungwa kwakaitwa inyaya yemutemo zvakaitika zvakapinda mukati memapurisa asi unoimba kuti mukoma wako mukoma ndetomboda kuvaregerera panyaya yakaitika saka vakati nyaya kana yadhokesva toenda zvikuti mwaregerera nokuti mangwana vachiya kuti vachimurisai chivaudza akakuti sisi zvandakamuita inokumbira kuti sinzi vaida kuvaregerera sisi ndokumbira uregero zvakadaita
Hatsata kutambira izvo zveidzi. No. Oda. Ari right nokuti ataura mambo azvisi zvenyu. Kana muchiseka muchitaura muno munoda kudzinga. Tsaona ngambona ndiseka ina ndiseka. Mutaurire futi andinoda kunzwa zvaanopinda. Sisi tokumbira regero kuti zvakaitika. Handisanda kutambira regero rwako nekuti ndichiri pakusunga njeri kwakandipikisa nemukwako. Usungu wako unopedza rini? Ndakapuwa 4 months mataura vakaita ndikazvinzi 40 days. Wazopuwa 40 days. Ndodzva kusema. Unosvika kupi nomushoro ino zvaurikuita ndiwo mukuru? Aiko zvinezvi saka ndatouya kwamuri shanga nekuti ndaremerwa. Murume yaindipa pane vanhu kuti anondida asi mararamire andiri kuita mumba kubva January kusvika nanhasi handina kugara. Chandikurakedza kutaura ndechekuti proverb imwe inoti chakabaya chikaita sei? Chikachikokera. Ndonyanya kutaura newe ava handina basa nawa. Iwewo hausi kutarisa kumberi, hausi kutarisa kumashure. Yeginisa hachagona kukwatanurika pano uyu. Ndechokutanga usa zvandiri kutaura izvi hazvida kuti unzwe vamwe vanhu kana vabereki vako asi inzwa mambo zvavari kutaura. Ndosaka vari kudare kwamambo. Yeginisa hachakwanisa kukwatanurika pano uyu. Atova pavari ndotoona kunge panochidzano chokuti munhamo mumatambudziko nomurufu vanenge vari chilesa vacharamani. Saka izvozvo chizvibvisa mwoyo mako. Chitoziva kuti ava vamukadzi nomurufu. Ende iwo havana basa newo. Chokwadi havana. Saka iwo kana kuti ugare zvakanaka usataura. Ndochokutanga. Gara novana vako kwawakanyara. Iwe usataura. Ende ukataura so. Mumba zvamunoita mukanyara kuti nyenyenyenye nhunzi so hamugariki. Iwewe unodi kunyara. Vana vako vari simukai vana vacho. Right. Ndakuona garai pasi zvenyu. Muri kunzwa nyaya yekutaura vana imi? Muri kunzwa zvakutaura? Chese ndasimudza vana. Ndoda kuti kubva nhasi uchienda mberi nyaya yepapa vasiyane nayo. Ndoda kuti kubva nhasi uchienda mberi pamba panyange wakakwanisa 40 days dzako dzikapera gara kumba kwako wakanyara novana vako. Asi tichatsvaga kuti mutemo unotogarisa patunda asi pano nyaya ndepekuti tapedza iyo. Totanga tabvisa iwe hasha dziri pakati pako dzirikubara. Pano chinhu wani chiri pakati pauri urufunga upenyu hwakararama nomukomana uyu chiri kudanana. Wani uchiri ndozviri kukubaya stereki. Uti ukazvifunga ubva funga kuti chokwadi here kuti aende nomwana wababa wangu Agnes aende naye. Ini ndiripo ndikasvika zvakaita so ndotoona miri unokunda waAgnes asi nhasi atorani Agnes zviri kukudya moizvo pani ndozvavapo. Iwewe uyu uri kumuda stereki ari kunyanya kunaka kunakira asi pano chinhu wani chauri kukanganisa. Dai wangori munhu wakachenja waifana kutaura neuye wafana kunyara. Kana akakujunga sowonyara kuti ugone kuchengeta uyu zvakanaka. Ende kuti ugone kuti uyu pfuma ubvise zvakanaka kubati zvawafana kunyara. Unotaurisa futi. Unotaurisa. Magara mukuita mumba menyu muri 2 imi muri 2. Pandapinda mudare muno ndatanga kulecture upenyu hunoraramika. Pamba panogara kunge muri maramba anozikana musi wokuenzera kuti pana mukadzi nemagara mukuita pamwe. Amutongeke. Amutongeke dzidzi yakutongeka. Vanhu vese kwese kwamuri kuenda kumakoti nokwese kwamuri kuenda kuhama noshamwari nokwese kwamuri kufamba iko. Kana ukatonzwa kuti atora sora iwe usaende kumari ndigara pamba pako. Imba iri musitamani. Right. Zvichachinja kuti uchiisa mba musitamai Agnes. Right. Inonochinja kubva nhasi unoisa sitamba muwi nokuti hapana pauchamuramba wozi vanovana niwana profit. Ukaita profit kudhara. Ndakatomisira zita imba. Ndosaka ndikanozi indoda kuzozviona enda kunoita. Ndakatoita izvozvo. Understand what me am saying. Teerera unzwe zvatokutaura. Ina handina kunzwa mapepa ino. Handina kuyaona. But mambo ndiri kutenda unoisa zita. Chokwadi. Wanzwa? Triteze. Ndikugadzira imba yako nokuti imba yako yakadhakwa yakaora haina kumira zvakanaka mwanangu. Ndoda kuti imba yako imire zvakaita sei? Zvakanaka. Sona wako. Ende chandoda kutaura nechekuti musi unofa uyu nomusi unofa uyu achangoona kwaunoona achitonga munhu chi ndipo achaita tambudziko. Vanenge vakapfa vaso vanhu vakarorera asi vakaoma musi unoti mumwe paanokotsera uona kuti hauna kuchenjera. Basi utogadzira kuti zvinhu zvako zvauri kuita sei zviri homwe.
nyaya yenyu ndeyekuti muri kuti mese kana mamubhedhuru nyaya yenyu ndeyekureva mumwe but kana mamubhedhuru itai bonde musareve munhu vanzoka pana shoko rinoti ukaverenga bhaibheri shoko raMwari ukaenda kuna vakorinde 7 musoro shoko rinobva wati wanisi ukaverenga bhaibheri shoko raMwari rinobva rati wanisi kana makuvata tangai manyengetera kuti satani asapinde pakati penyu munoitirei kunyengetera mutanga mataura zvevamwe vanhu kungoita bonde kedebo kana muchiona zvaletsa unoramba ukarara pamusoro pacho chakaipa chi yoromwe wazvinzwa mutaurire kuti zvezvandachikuitira ndiregereri uyu iwe muudzi ari papa tsvaga nhenda murandu kana dhora zvaro tsvaga rega ndikuudze iwe chairaudzwa ukati handisati ndazviona unenge usingade kutongeka uyu zvezvakuti ari kubvuma uyu chai ari kubvuma zvinhu zvakuti zviri romwe zvatikutarise toda kuti iwe usastroke ukatadza kuzvinzwisisa uchiti iwewe ina handina saiti ukatadza kuzvinzwisisa uchida kuoma kuita hadinati hatina kwatinosvika uri kuona zvatataura pano tiri kuti isusu kubva nhasi uyo andogadzira mapepa yombo aise muzita mako iwewe spouse wobvaisa mwana wako that's all zvakwana uyo unovamba zvisanani naigines tiugadzirira iwewe zvino ukada kuramba wakakakavara uyu mwana wababa wako uyu munin'ina wako wazvinzwa nyangwe anga asiri munin'ina wako but tinongotonga saizvozvo tiri kuti zvezvaakakimisa kuenda kukoti wamunzwa uyu tamutikumbira chi pano regero rinokunda sezvatitaura pano umwe regero runoda kupa mari usingashandi usina rudo but regero runodana watokutaura kwamambo runo rudo pamusoro changamira panhau yemapepa vakutaura emba baba nditori nawo mapepa acho nditinogara nawo ndovakaita kundiende kusivhukoti musi wa10 mapepa akanzani hapana thomas kazingizi nevana ndozvakateerera unzwe mapepa handinei nawo iwaya hasi straight watinzwa ndiri kuti mapepa akati pano munhu anogadzirwa funechi nemunhu ngaaende unogadzira mapepa anotaura zita rako iwo nesipausi vana ani ndiri kutaura ari kuramba here ndiri kubvunza ari kuramba here uyu havasi kuramba asi kuti vakatogadzisa avo efake masters ndecooperative atikapuwa no zviri right ari kutaura kuna mambo kuti agadzisa efake but mambo ndiyewona mambo ndiye mumwa chete musandidzidzise kutonga basa ramutora irori ndiri kuti inini uyu iwe wazvinzwa ndiri kukupa next court kuti ene unogadzira mapepa uye nawo anozitaro uyu spouse mwana wako mukomana that's all kana vasikana varipo uvaisa wazvinzwa ogadzira zvaigines uyu zvakewo zvani zvake kuitira kuti ungakotsera rushaya pokutangira teerera asati ndazviona indi kuti ndikupa nguva yake ndakaita rega ndikuudze iwe unofunga kuti iginisa chababa aiwa ndisina basa ndosaka ndikutaura munyika muno kuruwa kwamunogara kakuharare munogara kuharare kai right hakuna varume anga asingaone iginesi ndikubvunzwa iweuka anga asingavaone ipapo changamira handizviziva kuti agnes anga asingagari kuno aishanda kuestigate ndosaka ndibvunza kuti anga asingavaone here varume kuestigate aivaona right se kokazingiza akamaona panhamo yanzvadzi yangu kuno kumusha zvakaoneka akauzvona zvakakodzera kuti nditore baba mukuru akurasise iwe saka akarasisa iwe saka iwe taugadzira upenyu hwako novana vani vako ende kuti vana vako ngavasataure pamereji yababa ngavabve iwe mukoma wako pamwe pacho kana mukange manakirana stereke usamurase mukoma wako ndikukutaurira usataure zvisirizvo nemurume uyu uye hama yako uye akafa kumurwa ibvi munoshota pamwe pacho ita uchinzwa tsitsi twakamutorera murume kerebe kufamba kwauri but no pamwe pacho gadzirisa paanofa uyu ndiunosarori amusara pavana vanofana ita musara pavana anofishe regerera naye wazvinzwa murume igumbezeka harirambidzwa fugano anoda paunoona kudai kazingiza achawana mumwe anodarika iwe wachamonani ana akakugadzirisa musoro enda kuchechi mese manda kuchechi muri tu chechi mukuru wenyu ndiani astebro umambo ozvomweya sireu muri yako iri muno vanzi vasa havana kunzwa isu tiri kuti
uyu mukuwasha wako nomwana wako vese vana vako uyu ngaasasungise ngaasiyane naye pamba pake ngaamupe pekuvaka ngaamunyorere matitle deeds ese emba ngaise kumukadzi uyu nevana vake ogadzira zvimwe kumwana wako tu uyu afane kuti chapiwa noroko rworudyi ruboshe ruone ngazvezvo pamba pake vazukuru vako ngavasapinde panyaya iyi pfuma kana kavatambira udyi barika rinonetsa kugamuchira asi rakatoitika chakupa mukana izviwawa nani wena aipowa murodi waya nani vakakwira nesura waya wega uyu wazomona kupeginesi vanga hapana omona hapana kouyu apa vakaya nesuru handisi kutoziva kuti nesuru yeka kuti ndirini handisiziva kuti havana kundioneka zvatataurawo wasvinzwa wanyatsozvizwa tinoimba kuti mukadzi wako tinoimba here kuti mukadzi wako mukadzi wangu tinoimba kuti haushamushungurudza handichamushungurudza kubva nhasi musenzera kumapurisa wazvinzwa mapurisa agadzire musha kutonga kudare kwamamba kugadzire musha tinogadzira musha uyu wazvinzwa enda unogadzira ndoda kuti nhasi handisi kupedza nyaya nechikonzero kana ushindinzwa enda unogadzira mapepa emba muina kana uchiti unayo munouya newo akakwana ndiyaone kana muchienda kugadzira ndaimugadzira kanzuru ndiyeriyo muzimbabwe hainetse kungotaura kuti mambo ndo zvavataura vanokubatsirai endai muita mudzoke next kwati musi wani mapepa aya ndemacooperative mahouses aya asati ane matitle deeds uyezve that land iyoyo ndeyemwedzi saka takangogara handei ndeipi iyoyo munoziva nezi solomio ndoyatakagara haisati kana murungu achina haasati atenderana nevanhu vemacooperative kuti papiwe matitle deeds saka aya mapepa asari kutora nezvavaya ndezvemacooperatives otherwise munogona kuitwa repegging kana kuti vanhu vanogona kuitwa shuffle buda imomo munhu wese any day saka hazvisi zvokuti ndingati ndinogadzira mapepa hakuna muridzi weleta chinoudza kuti nhasi ndiri baba wevana madzimai ndiregerere inini ndiri baba wevana ndiregerere ungatigadzira nezvakanaka nanatezva rangu nanambe hangu tira kuti timirirani wadi wagara pasi uchiombera kuna atezva rauba vadadza ndichongwa iwe unoziva mutupo wavo namziva ndinokumbira baba ndiregerere kuti ndingakuti ndiendere mberi nemhuri yangu tichirira nyaya zvakanaka namziva amai namziva ndinokumbira kuti zvakaitika tisiyane nazvo odanaaaitisana navo alright vapindura kuti kudii baba vatinda zvinhu paamai amai vari kutaura kuti nahando vari kutaura kuti naazvii amai mati hazviite nesikonzero chei ndakamirira imi ndine chikonzero chei chamati hazviite pamusoro ichakamira inini ndine chiguru nemukuwasha wangu ndofunga mukuwasha uyu vakandisheedza kumusha kwavo kumuchinjike vashayirwa nomwana wavo mukomana ainzi Istram. Takasvika ikoko takapihwa imba yekurara. Chakazondinetsa mangwana kuseni mukuwasha akapinda mumba mandakarara. Zvakandinetsa kuti zvinorevei. Ndopano chigumbu chenyu. Kuti mukuwasha anopinda mumba makarara. Ndopano chigumbu chenyu here. Zvakawanda baba. Dzimwe ndozvei. Izvo zvizvi ndakabva kuHarare majimaji ndine dhirezi ndakanga ndapuhwa nemwana wangu iyeyo. Ndakaripfeka. Akataura munongoziva paruwando rweHarare. Akati izvo zveka hembe kacho kari kubvairwa nako kakapfekwa aka handiti vakakapuhwa nemwana wacho. Zvakandibata. Alright. Akazoti ndakarara mumba. Alright. No. Ndazvinzwa. Pamakapindirwa maenda maenda kumushaka kuri kuti muchinji. Munowa makaudza. Ndakazotaurira mwana wangu iye nemwana wacho mukomana. Teererai munhu wamai. Chengawo semananga. Hapana sina modzi. Patinoda kusvika panoita kuti tidzamirwe. Patinoda kusvika panoita kuti tive vanhu mangwana. Ndaifungidzira kuti vakuru vakati moyo womukuru ndimaorera. Patanga tasvika apa maifu mese maifana kudaira kuti tazvini. Mochiona kuti kuseri kwamambo kunei. Because sei ndichidaro imi mukataura muchidaro muri kutojara modzino wapa vana.
mhosva dzo tichamutonga nemhosva dzake maifanira kuti panguva handiri manzwa achiti nhasi haisi kupera toita next court tine zvikonzero zvekuda kuita panel beating tipedze mese munonetsa chikonzero dai mama makaitirwa kare kare izvozvo dai pasina kuti mwana unyanga agere zvakanaka amaitaura izvozvo zvandoda kutaura izvo kana tichitonga totonga zvinorarama kwete zvinofa enda tutarisa nhasi tutarisa ramangwana tichazovei endoda kuti uyo ariya paudzike anzwe zvatikutaura bozi kunhu kwese kuva rufamba wachitongwa kuri kusenza mari nomakuhwa isasi kusenza mari nomakuhwa tikusenza chinonzi chokwadi chine light roupenyu saka kana tichitaura light roupenyu revana kuti vagare zvakanaka hamaifanira kutaura zvakawanda maifanira kuita sezvaita murume wanyu kuti ndinogamuchira chakanaka kungopfunda tsiva chete kamwe chete kuna mambo manyara namuona kuti tine way forward ipi pakati penyu apa tikarasikirwa nemi tinotonga vanhu hakuna sitoro yomweya yakava shuga yega inoti ikapera titande totenga chishuga munhu akaenda waenda tibu munhu achaenda sei haachadzoka tinodzidza kubva mune vamwe zvese zviri kuitika izvi zvigumburo zvinopfuura kwenga nyika yatakagara Zimbabwe yakarwiwa nababa vedu vana Mnangagwa vapurezidendi vedu vakagara pasi 79 vakapinda paceasefire namanje vari kuitonga yavakarwira wani namanje tiri kuinjoya tiri mai vanhu vagara pasi vakaregerera but imimi manje maifanira kunge mati kana takupai nyaya munofanira kuti nonda zvinzo tochitsvaka pakati pevanhu ava pana naatete pakati pevanhu ava pane vamwe varimo varamu vanana baba mudiki ndosaka ndati vehuka mapindai vanozowana pokuti no apa chendemugadzisa ine hausi yamumba dzadzomudana muti mumwe chete uri muti 1 rimwe ramazuva mhepo ikavhuvhuta sonzwa kwe hamusati mazvinzwa uchichema kwe muti 1 zvinowanika tomucheka here ndakadai Agnes asi auye kuchisindi kwamambo kunogadziriswa ndo basa rangu rokugadzisa vanhu vasingazive ivava vadzoke pamurawo kana kumbunza stebhuro ndozvikanaka ndozvikuitika pamurayiro wokunamata pamurayiro wokunamata hazvisisipo kaizvo muti mwari hatisungai vanhu mwari hatiendisai vanhu kujeri pese panguva yese anenge achingonyeketsa kuti ndikupika pajeri uda kwaEgnes nomurume wake asi takazvarana nemurume wevanhu mazuva ako epanyika anotapudzwa kusaka imi mukatadza kudzwa isi muda kuti mudzwane sokerera vaudze ndonzoti vandikuri iwe ni utaura mainaziva afuka madini akawe mukumbira kuti mundiregererewo akakutadzirai pane zvese zvichiitika kumba kwangu unokumbira kuti vedu wenda tirambe takabatana nemwana wenyu tirambe tiende mberi musha tinayo yatakavaka asi toda kuti vana vangu avo vazukuru venyu avo varayireiwo avo ndoda kuti vauye pamberi pamambo vatikumbirewo ruregerero ndo zvavanodiita vabanyamuziwa vabanda vekwamuri uregererewo nyamuziwa kutadza kunowanikwa iwe kana wanzi kumbira ruregerero kuna ambuya hauna kunzi kana vana vangu vava pamberi pamambo zvazvaita mese muda kuratidza kuti muri makurutosi muri rongo mese iwe siro wanga wadaira zvakanaka wakuta kuti ndichapiwa mukana namama kana ndikasakupa mukana unofanira kunyarara just keep quiet kuti nyaya inoenda nekupa ndoda kuti vanhu vandichapa nyaya iyi ikachenjera asi munodikana kubata makakosha ndaita ndoda kuti muteere zvakaita nyaya iyi nyaya iyi ida kutanga yataurwa naAgnes nomurume wake uyu nomukoma wake ndataura zvinonyangadza nozvinogumbura kuti vave vanhu tapedza kutaura ipapo tochitaura way forward yokuti vanorarama sei tapedza ipapo tochidzisa magariro tabva ipapo tochitaura tichiti zvekutaura tezvara naambuya second phase third phase for the meantime haisati yakupinda iyoyo nyaya mambo yomapanel beating inoda huku panyaya sedzataurwa pana nyaya yemumba ende nyaya idzozi dai pasina kuti paita nyaya yekuti vapesana dai dzisira pasupindu mutinzwisa but no ndiri kukumbira kuti panguva ino iweyo ndiwe baba mudiki wacho novaramu ndikuda varamu chete
ende panze apa asina ndoende kupopotera uyu ndokutaka ndokuwawo endai panze munotaura nyaya kusvika yapera panodambudziko pasarira mudzoka muchiita sukuru mukudzwa here nditaura nemi varume nemi nyaya endai munyatsotaura ndikutaura zvinhu panapa zvikere munoziva kuti mukatadza ndinopesana kutaura izvi nyaya andimainzwa damu muri kuenda kutaura novaramu vouyu nomukadzi wake munyatsotaura panodambudziko pese kusvika pasvika pakupesana asi ndiri kuti madzoka mundiudza asi ndiri kuti next nhasi haiperi ndopedza ndega next court ndoda kuti kunyangwe dzimba dziri dzecooperative dzinofanira kuva dziri pasi pemukadzi nezvikodzero uyu muudzei kana maenda panze uyu kuti uyu mukoma wako dzikama mukoma ngaasasungiswe ende vana uyu havana nidi kuenda panze zvanokutaura pana pari kuzvinzwa ndobasa rambuya nasekuru ukamboedzwa here kambo kakaimbwa naDayton Somanje kuti ndaita chinyakare chokutendera kuna mbuya nani nasekuru chikuzveuka why memory dzenyu dzita dzakuita fast thinking ndaipanza ndena ndovara mutete nana baba mudictate kwete tana ati zvandiraje anoziva kuti anuka ukamaenda kuseri hakuna vanhu vanotora achipopota kuti